Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mhungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndiri Netete Vimba kwaMasiziva. Ndichatanga kuverenga patakasiyira muchitsauko chapfuura. Andre akadzokorodza pekuti I spent 17 to finish everyone. Achibva arangarira kuti mabhotoro enitroglycerin akanga awana aive 16. Ko rimwe raivepi? Akaziva kuti rechi19 raiva nemhondi. Ndiro bhotoro ravaida kushandisa musi wa14 March pamusangano wevatungamiriri venyika. Pakanga pasina nguva, akatarisa musiwo ndokuronga kuti obuda sei. Chitsauko 33. Andre aiva akapfeka mbatya dzemuchipatara. Musherefu yetafura yepadivi pembhedha akaona muine mbatya dzake dzakanyatsopetwa. Shangu dzake dzaive pamusoro pembatya idzi. Chiremba vainyora mubhuku ravo. Andre akagara pambhedha ndokufunga zvekuita. Akatarisa pafafitera ndokuona rima, achibva aziva kuti hwaive usiku. Andre akazvambarira pambhedha akamirira kuti chiremba vapedze zvavaiita. Mumusoro make aiva atoronga kuti aizokanganisa uronga hwemhondi sei. Imwe nzira aigona kuzivisa vakuru vehurumende kuti mhondi dzaida kuparadza vese vachapinda mumusangano. Iyi nzira akaiona isingaite sezvo mhondi dzaizoshatirwa dzobva dzauraya chero vamwe vanhu. Pamusangano apa ndipo paitova nemukana wake kuti abate mhondi kamwe chete uye kekuguma. Nzira yepiri kwaive kutsvaga panotangira mudzi. Mhondi idzi dzainge muti. Vaviri vekuurayiwa naLevohang vaive mapazi. Kuvhuna bazi remuti hakuurayi muti, mamwe anobukira. Kuuraya mhondi dzinotumwa kupedza nguva sezvo vakuru vemhondi vachikungozotumira dzimwe. Andre aida kutsvaga pane mudzi wemhondi obva augobora. Achishandisa pfungwa dzake akazvibvunza kuti paine tsamba yaShezi zvakaiswa kusati kwazivikanwa kuti kuchazova nemusangano musi wa14 Kurume. Mhondi idzi dzaive dzaziva sei kuti uchazoveko? Uyu mubvunzo wakamutemesa musoro waizvitemerawo zvawo kare. Dzakaziva sei mhondi? Akabva afunga zvinoitwa nemumwe muprofita weminana. Murume uyu anoudza munhu kuti pane zvichaitika kwaari, obva atumira vanhu kuti vazviite. Uya muprofitwa anobva abvuma kuti muprofita uyu anoona izvo hapana zvaonekwa. Vamuprofita ndo vazviita. Andre akashandisa muono uyu achibva abuda nerokuti mhondi ndidzo dzaive dzakuchidzira kuti kuve nemusangano musi wa14 Kurume. Akatora bepanhau ndokuverenga nyaya iya yaive pamberi. Kuburikidza nekuverenga kwake akaziva kuti mhondi dzaisauraya muZimbabwe chete. Vana veJoni vakanga vapera munyika dzakaita seMalawi, Zambia, Botswana, Mozambique nedzimwe dzese dziri chamhembe kweAfrica. Kose mhondi dzaiuraya veJoni. Uyu mubvunzo hauna kumunetsa kupindura. South Africa ndiyo hinjini yeSADC pamari nesimba. Kuvhiringidza nyika iyi, kuvhiringidza nyika dzese dziri zasi kweAfrica. Ko pakuzonyatsoziva zuva richaitwa musangano apa? Mhinduro yemubvunzo uyu yakamupinza chando. Munhu aive atema zuva iri kana kuti aive neruoko mukurongwa kwemusangano uyu aive mumwe wemhondi kana kuti mukuru wadzo chaiyo. Zvaive pachena izvi. Saka ndiani aive aronga musangano kuti uveko musi wa14 Kurume? Uyu murume ndiye aifanira kutsvagwa obvunzisiswa vatungamiriri venyika vasati vaparara. Ko ivo vatungamiriri venyika vakanga vaparei? Mhinduro yemubvunzo uyu yakamurovesa nehana achibva abuda dikita pahuma. Mhondi dzakaziva kuti dzikauraya vatungamiriri vese kamwe chete SADC ichapinda mhepo, idzo dzobva dzaita zvadzaida kuita. Zvii izvozvo? Chiremba vakabuda. Andre achibva ati kwachena. Akamuka pambhedha achibva abvisa mbatya dzechipatara kwave kupfeka dzake. Akaenda kumusiwo ndokuuvhura. Akadongorera ndokusaona munhu mupaseji. Akaona raisava zano rakanaka kutevedza paseji. Achibva adzokera mukati. Akasairira keteni ndokuvhura fafitera. Fafitera raiva risina simbi dzekudzivirira mbavha, nokudaro Andre akakwanisa kubuda. Rombo raakaita nderekuti wadhi yaive mairi yaive mufloor yekutanga. Akafamba zvishoma nezvishoma akananga kugedhi. Muchengeti wepagedhi haana kana zvaakabvunza.
Andre akabudira mumugwagwa unonzi Mashonganyika Avenue achibva atora wainanga mudhorobha. Queen Mary iri musabhabha rakabatana nedhorobha, mumugwagwa unonanga kuchipatara chikuru chinonzi kugomo nevanhu. Ukatora divi rekurudyi pagedhi wotevedza Mashonganyika Avenue unosvika panoperera mugwagwa uyu, wobva wadzika gomo netsoka wopinda mumusha weRimuka. Andre akamhanya achicheuka achingopinda mumigwagwa yakasiyana-siyana kuitira kurasisa kana paine aitevera. Akadimbura nemupaki achibva adimbura mugwagwa unonzi Robert Mugabe. Akapfuura panyore nyore nepaFood Express achibva adzika mugwagwa unoenda kuchitoro chinonzi TM. Akanga oziva paaive zvino. Akapinda muruvanze rweRailways achibva apfuura pachitoro chinonzi Musos achibva ati tandi akananga panokwirirwa mabhazi pamugwagwa unobatanidza dhorobha nemusha weWaverley. Akarangarira kuti aisava kana nekobiri zvaro muhomwe. Akasvika pachiteshi ndokuona pasina kana bhazi. Pabhawa rainzi Markshape paive pazere tumotokari tudiki nematekisi. Pakanga poda kushandiswa upurisa zvino. Akananga pane imwe tekisi yaive nemunhu mukati achibva asvikoti, Mushumarville imari vakuru? 5 mari chete blazi, mutyairi akadavira. Zvakanaka, handei. Andre akapinda mumotokari. Motokari yakasimudzwa ichibva yapinda mumugwagwa weHarare. Vave kuda kusvika paOdesi. Andre akabva ati, ndasiya secho rangu mukombi yandaburuka. Mudhara, manje muchariwana here? Hongu ndinoriwana. Kombi yacho yakapaka pachitoro chiri pedyo nebhekari. I'm very sorry, handei ikoko. Mutyairi akamisa motokari achifunga zvekuita. Asi zivai kuti mita iri kufamba. Don't worry, ndinobhadhara. Okay, chimwezve mutyairi haana kuzopedzisa kutaura zvaaida. Andiri akabva mubata pauro achibva ati, vhura dhoo izvezvi. Mutyairi akaona kuti maoko aive akamubata aigona kudzipa shumba chaiyo ikafa, achibva avhura musuwo. Mutyairi akasara ofema zvakanaka. Andiri atopfuura KHCC. Mushumarville yaimbove musha weshoroma uri munzira uchienda kuHarare, asi watisiyei mugwagwa zvishoma. Mutyairi akasara achiti munhu aive aba motokari aive ananga kumusha uyu wemushumarville. Andre akasvika pamuzinda weZSS nguva dzoda kusvika paawara repiri usiku. Akapinda paMayville Car Sales achibva ananga kumahofisi. Aive muhofisi akarohwa nehana achimuona. Akanomira kwakadaro achibva azogadzikana. Peter aishandira ZSS asi achiita seaitengesa motokari. Basa rake raive rekuona kuti hapana munhu asina mvumo aizoedza kudzika pasi here achienda kumahofisi eZSS. Peter aive nevamwe vaaita madzoro navo. Dre, ndiwe? Peter akabvunza. Saka wangu wati handisini here? Ndeipi Blapets? Makanzwa kuti ndakafa? Hongu, simbi yenyu ichiri kuchemana nhasi. Simbi ipi? Munenganiko? Ndefizve. Unongozivawo kuti basa redu rakadii. Ko ndekekutanga here kunzi ndafa naye ndisina? Andre akadaro achiseka. Usadaro wangu. Wakachemedza vanhu ufunge. Pane zviri kuitika. Saka 1/4 varipo here? Varipo wena. Vari kuronga security mangwana. Chakakalazve mangwana. Ndongochiti nhasi. Rega ndivaone, ndokubata. Andre akadzika lift achibva apinda mumuzinda weZSS. Vaimuona vaingomudzokora asi vasingataure. Munhu aive nekodzero yekudzika zasi aive mushandi mukuru weZSS. Ava vanhu vaive nehana dzakasimba, havavhunduke uye vanoziva kuti mupurisa anogona kunzi afa iye asina zvake. Andre akananga kuhofisi yadirector achibva avaona vaina deputy. Finally wasvika. Tanga takakumirira. Director vakadaro vachinyemwerera. Izvi zvakashamisa Andre achibva ati, manga makandimirira? Hongu, from 11 PM winyu kuti uchauya. Ko hamuna kunzwa kuti ndakafa here? Iwe kufa? Makaziva sei? Handiti wangori muchipatara ukadoma here? Takaziva kuti ukaenda kuchipatara chehurumende waizoonekwa nemhondi tichibva tavhiringidza muchini yepo
kuitira kuti uendeswe kwakawanda. Zvaive zvisingaiti zvekare kuti tikuunze kuno. Ko makaregerere kuudza Daphne kuti ndiri mupenyu? Iwe hatizivi kuti nyoka muchikwatara chedu ndianani. Hatizivi kuti nyoka muchikwata chedu ndianani. Dai takaudza mhandu. Dai takamuudza mhandu dzaizomuona achifara dzoziva kuti uri mupenyu. Make sense? So tell us, chii chiri kuitika? Director vakabvunza. Andrea achibva vaudza zvese vachibva vati, good work. For your own information, handina kuti usiye kutsvaga mhondi. I know your motivation. Ndaida kuti uite think out of the box. Wona basa rawaita manje, saka todii? Who made the decision yekuti musangano uve kumangwana? Andrea akabvunza. Chairperson weSADC, obviously. Deputy vakapindura. I suspect kuti ndiwo kana kuti someone close to him is part of mhondi. Izvi zvakashamisa director nadeputy. Vaviri vakatarisana, director vachibva vati, the current chairperson weSADC unoziva kuti ndiani here? Andrea akakwinya musoro achiedza kufunga ndokubva ati, kwete, ndiani? Ndipresident wemuno. Unotaurirei zvakadaro iwe? Vakatosvika nezuro. Saka reasoning yangu yarasika. Asi kana mutungamiriri vakasvika nezuro zvinoratidza kuti someone else ndiye akati musangano uve kumangwana. Ndiani? Unoreva acting president here? Vapasi panodya? Deputy wakabvunza. Ndivo vakaronga here? Andrea akabvunza. Mutungamiri wenyika ndivo vakati kurongwe musangano. Ivo vapasi panodya vachibva varonga kuti uchavako rini? Director vakapindura. Saka ndiye munhu watiri kutsvaga iye, kana kuti someone close to him ane influence. Ndiani iyeye manje? Vakabvunza director. Hameno, mune guest list remusangano wacho here? Andrea akabvunza. Hongu tinaro. ZSS ikasava naro list iroro ndiani achazova naro? Tambira bepa iri. Deputy vakatambidza Andrea bepa raive nemazita evanhu vaizova pamusangano. Andrea akaverenga mazita aivepo achibva ashama muromo. Mutungamiriri wenyika mumwe nemumwe aizouya nemutevedzeri wake pamwe chete naminista anoona nezvekudyidzana kwedzimwe nyika. Minister of Foreign Affairs weZimbabwe akanga asipo. Pachinzvimbo pake paive nemutevedzeri wake. Kova Jena vapo wana? Akadaro Andre. Minister Jena vaifanira kunge varipo pamusangano asi nezuro vakati havachakwanisi nekuti vakabatwa neurwere. Andrea akadzungudza musoro achibva ati, since mhondi dziri kuronga kuuraya munhu wese achanga ari pamusangano apa, wese achanga aripo haana chekuita nemhondi. Uyu Jena, since ari Minister of Foreign Affairs, it's possible kuti akave nechekuita pakutaura kuti musangano uve kumangwana, asi sei asipo vamwe vake varipo? Ndiye munhu watiri kuda iyeye. Ndicho chokwadi ichocho. Ngatimisei musangano, vakadaro deputy. Kwete iye zvino. Ngatimbomirai tiite setisina zvatinoziva. Director vakava nepfungwa dzimwe chete nedza Andre. Andre akasimuka achibva ati, ndinoda vanhu vachaperekedza vaJena. Ndinoda vanhu vachandiperekedza kwaJena. Mr. Jena vakaenda kuChina kunorapwa nezuro avo. Director vakadaro. Andre akakanuka. Vakaenda nguvai? I'm not sure. Mira ndiubvunze Lepatov andipe information yese. Director vakachaira Lepatov uyo akabaya kompyuta yake achibva vaudza kuti vaJena vakanga vakwira Emirates Airline nenguva dza7 kuseni. VaJena vakanga vakananga kuBeijing vachinoburukira paPEK Airport. Ndege iyi inomira kamwe chete pachiteshi chemuDubai. Kubva muHarare kusvika kuBeijing zvinotora maawa 24 nemaminitsi 5 tichisanganisira kumira kunoitwa muDubai. Kureva kuti vanosvika na7:05 plus or minus. Tichine nguva yekuti tivabate, akadaro Andre. Chikwata cheZSS chine vamiririri munyika dzakawanda. China neZimbabwe dzine ukama hwakasimba, nokudaro munyika iyi kune mapurisa eZSS anenge achiona kuti veChina havana zvakaipa zvavari kurongera Zimbabwe here. Director akachaya runhare ndokutumira mapurisa maviri eZSS kuti vanogarira vaJena pachiteshi. Kana vaJena vangobatwa chete, achatiudza kuti ari kushanda nani, uye bhomba or whatever chaachaputitsa chichaputitswa sei. Achabatwa na7, iwe wati bhomba richaputiswa nenguvai? According to madigits apai, richaputitswa na9:26:53 seconds. Tongoti na 26 minutes past 9, Andre akapindura.
Aiwa, saka nguva iripo musangano uchatanga na9. Kana Jane akasataura tichamisa musangano, vakadaro director. Saka manga matotumira vanhu here kunofanongorora venyu? Andrea akabvunza. Hongu, musangano uchaitirwa mumba inonzi Jacaranda paRainbow Towers. Maagents edu ari kutsvaira that room kutaura kuno. Zvakanaka, motokari yandauya nayo ndaiba kukadoma. Amshuwa muridzi wacho audza mapurisa one zvamungaite idzokere. Chimwe zvechinhu ndipei motokari netumari ndimbopinda mukati pane zvandiri kuda kuita. Andrea akadaro. Okay, no problem. Motokari yacho iri panze here? Vakabvunza director. Hongu, munoiona ndeyeyelo. Zvakanaka, enda kuna Peter panze unosarudza motokari yauri kuda. Mari pfuura uchipiwa papeti keshi. Andrea akaoneka ndokupfuura nemuhofisi yemari, akawana key yemuhofisi make ndokupinda. Zvinhu zvake zvaive zviri sezvaakazisiya zviri. Akatora nhare yaiva mudhirowa ndokuibatidza. Manhare semunhu wechitsotsi-tsotsi aive neakawanda. Akatorazve imwe yepfuti dzake ndokukwidza lift achibva aona Peter uyo akamupa motokari kubva pamakumi aive paMayview Castles. Chaimunesa ndechekuti mhondi dzaida kuuraya vatungamiriri nenitroglycerin pachayo here kana kuti dzaida kuishandisa kugadzira bhomba ravaizourayisa vanhu. Ko mhondi dzairegererei kungouraya vanhu nemabhomba eremote control pane kuzvishandisa nekushandisa nitroglycerin? Remote control neremote mhondi dzaigona kuputisa bhomba dzisipo nekuti kubatwa kwadzo kwaizonetsa. Andrea akarohwa nehana paakawana mhinduro dzemibvunzo iyi. Mhondi dzaida kushandisa remote control kuputisa bhomba rinenge riri padhuze nepane nitroglycerin. Kuputika kunozoitika musanganiswa webhomba nenitroglycerin, kureva kuti kunenge kuine kuparadza kukuru. Andrea akapindwa nechando achibva atyaira akananga mudhorobha. Kuti jema haringashande here? Harigone kushanda apa? Andrea akazvibvunza. Ukabatidza bluetooth panhare unogona kuona nhare dzine mabluetooth akabatidzwa pedyo newe. Kana infrared ichishanda sebluetooth, hazviiti here kuti munhu aone kana paine masaisai einfrared ari padhuze nepauri? Andrea akaona kuti munhu ega aigona kumupa mhinduro iyi yaive nyanzvi iya. Nhamba yenyanzvi aisava nayo, asi aiziva kuti director vaigona kumubatsira. Akaburitsa nhare achibva achaira director. Director vakamuudza kuti vachachaira nyanzvi nhare igomuchaira. Chingondipei nhamba yake kandimufonere, Andrea akadaro. Murume uyu haafonerwe shamwari, ndiyo yakava mhinduro yadirector vachibva vadimbura runhare. Andrea achangomisa motokari yake muna Simon Mazorodze, runhare rwake kubva kuna nyanzvi rwakabva rwapinda. Wati? Yakabvunza nyanzvi seyaive isina kuita maregisters aye emubepa rekutanga kuchirungu. Andrea akatsanangurira nyanzvi zvaaifunga achibva amuudza kuti aimirire. Andrea akadimbura runhare achibva anyemwerera. Ndiani aimbozvifunga kuti achashanda nemunhu akaita senyanzvi iyi? Murume uyu akanga aita zvinogara zvakadaro gore richitanga achibva atongerwa rufu ipapo. Yakasvika nyanzvi mushure meawa rese. Vaviri ava vakakwazisana. Nyanzvi ichibva yati, hona kashamwari, pane bhomba ndokunge kana riripo haupazivi. Dai waiziva pariri taiita iye yatakatamba kumba kwako. Since tisingazivi kuti pane bhomba here, tinogona kuintersecta infrared wave the moment inobayiwa remote control, kureva kuti bhomba rinenge ratoputika, vanhu vanenge vatofa, plani yako haiite. Andrea akapera mweya achibva achifototo pachigaro chemotokari yenyanzvi. Saka wavingei kana uchiziva kuti zvandafunga hazviite? Andrea akabvunza. Ndauya kuzokubatsira. Bhomba richaputika na 9:26:53 seconds, kureva kuti bhomba iri richange riri time bomb, not a remote controlled bomb. Bhombu iri rinotori nenguva yakatosetwa. Wait, waziva sei kuti bhomba iri richaputika nguva idzi? Nyanzvi yakangonyemwerera. Iwe yamani, asi wazviita sei? Infact uri kuzviita sei? Nekuti even a clue yekuziva pane guva raRhodes handizive kuti ndakaiwana sei. How did you do it? Andre, focus. Unenge uri kutaura chokwadi, because bhombu iri richaputika pa 53 seconds exactly, saka it must be a time bomb. Musikana wekuurawa uya anonzi Hilda, unomuziya? Nyanzvi yakabvunza. Hongu, well, ndaive nehistory naye.
musikana iyeye was helping these killers. Pavakaisa Siblom munhare dzavo vachida kuziva pauri, vakaita a big mistake because ndakabva ndaonawo pavari nezvavaiita paneti. Since ndirini baba veSiblom, ndirini baba veSibelom, ivo Sibelom yavo yaisaona zviri paneti since iri incomplete. Ndakaona kuti vanhu ava vaitaura, ndakaona kuti vane vanhu vavaitaura navo padark web. Vanhu ava vakanga vakamaska maIP address avo, kureva kuti vakanga vakavanza kero yekompyuta yavaishandisa. Zvakanditorera nguva kuti ndizive kuti vanhu ava ndianani. Iwe pawakazondudza kuti Minister Jena varimowo muchikwata ichi, ndakabva ndashandisa that parameter kuziva kuti mhondi ndianani. Yakadaro nyanzvi. Unorevesa here iwe? Hongu, ndatarisa mafoni records avo neinternet surfing history yavo pamwe chete nezvakaonekwa neSibelom. Saka ndianani? Nyaya iripo ndeyekuti vanhu ava vane 9 liters denitroglycerin yawataura. 9 liters? Vane 500 mils chete. Akadaro akazviramba Andre. Handiti makaona 16 ma500 mils bottles here naiwe? Hongu, saka 16 mabottles aya anotipa 8 liters. Mhondi dzaida kushandisa 17 according to the note yashes. Dzimwe 9 liters vanadzo. Aizve, ini ndaiti vaireva 17 mabhotoro. Ko mamwe 16 mabhotoro vaida kuzomatora rini? Hameno ipapo. Saka mhondi dzine too much nitroglycerin. Tinodzibata idzodzi here idzi? Hameno, kesi ndeyako iyi. Ndave kuenda. Ndateka kompyuta yashandiswa nemhondi kutaura kesi ndeyako ino. Ini ndava kuenda. Ndateka kompyuta yaishandiswa nemhondi kutaura nana Hilda. Aya ndiwo maGPS coordinates epairi. Tsvaga vanokubatsira kuendako. Ini ndava kudzokera. Yakadaro nyanzvi ichipa Andre bepa. Andre akatora bepa riya achibva ati, kuti kangoshanda tese dzamara nyaya ino ipere. Hazvigone. I have a bigger fish to fry. Uchaziva. Andre akadzungudza musoro achibva buda motokari yenyanzvi. Akaenda mune yake motokari achibva aisa macoordinates paGoogle Maps. Akamwisa motokari ndokutanga kutevera madirections aiudzwa nenhare. Akaona kutsvaga rubatsiro risiri zano rakanaka sezvo mhondi dzaive mumapurisa. Pakanga poda umbimbi-ndoga apa. Uku ndiko kupera kwechitsauko 32. Tinopfuurira mberi nekuverenga chitsauko 34 muchikamu chinotevera. Ndatenda.